musi wa 22 na 23 update vanhu vese vainzwa. Nyaya inoda kuti ingoitwa ipapo chete Kuliend. Ndeye kuti vanhu vateerere zviri kutaurwa nemukuru. Vanhu vakangoita problem yekuti zvese zvinenge zvitaurwa nemukuru vanenge vachingoenda kuma opposite sides. Vanenge vachitorwisa zambuko ravari kupiwa. Handiti muri kupaona manje. Saka chinhu chiri kunyanya kudiwa apa ndechekuti vanhu vaite chinhu one munyika. Vasiyane nekuti vamwe vachiita izvi vamwe vachiita izvi. Vanhu ngavave neidea imwe chete yavanenge vachisheya. Vanhu vanofanirwa kuva neview, vanofanirwa kuva nevision. Vanofanirwa kuva ne1 vision vanhu yekuti toda kuti nyika yedu isunungurwe. Handiti uri kupaona. Vanhu varege kudii kuti vakaenda uku vanoenda uku vachifamba vachidzokera vachienda kumberi vachidzokera kumashure. Hakuna kwatinosvika. Hakuna zvinhu zviri kutaurwa navageza zvavari kufunga kana kurota vakarara zvavo vari kumba kwavo. Asi nhau dzese dzavari kutaura vageza inhau dziri kurongwa nevanoziva kuti mamoves ese iwayo akaitwa chii chichabuda ipapo. Pane maresults anenge achitarisirwa pane zvese zvamunenge muchinzi vanhu itai muZimbabwe. Handiti last time remember that vanhu vakapinda mumastreets vamwe vakaitwa sei zvikafamba zvakadii vanhu vakabva vanzi mirai zvamaita izvozvo zvakwana. Handitika kwanga kusitori kutonyepa kuya Kuliend changa chitori chokwadi. Zvavakatoita vanhu zvakatoitika izvozvo zvikatokwana. Reaction yakaitwa neZANU PF iyoyo ndo yaitodiwa. Hatiti kupaona Kuliend. Iyoyo reaction iyoyo yavakatoita iyoyo vanhu veZANU PF. Havana kuziva kuti ndo zvaidiwa kuti vaite nekuti zvaitozikanwa kutonzi vachaita vachatora nzira dzese dzavanoziva vachaita kuti vanhu vatadze kuzoita protest zvakanaka. Endi zvinhu zvakaitwa neZANU PF apa pa impeachment musafunge kuti zvanga zvisingazikanwa. Zvaitozikanwa kutoti vane apa nepapa nemamoves aya avachaita. Handiti muri kuzviona right. Izvozvi zviri kunzi vanhu vaite shutdown. Idraft riri kuroveranwa iri. Handiti muri kupaona. Vanhu pavari kuita shutdown apa itori almost shutdown ichatoitwa kana vanhu vakagona kunyatso kuita sezvairi kutaurwa. Pane maresults ari kudiwa ipapapa ezvichaitika ipapapa. Handitika saka vanhu ngavasaure mwoyo. Ino ndo nguva yekuti tichitorwira nyika yedu. Zviri nani kuti tirwe hondo tichiita so pane kuti tirwe nepfuti. Handiti muri kupaona. Hapana anoda kufa kutaura chokwadi. Vari kuvanozvipira nekuti vanenge vaine hugamba mumwoyo kuti isusu kana kuchinzi kunofiwa tinofa. Asi varipo vasingagone kudii, vasingagone kufa nekuti vanenge vachitarisa zvavari kusiya kusanganisira nemhuri dzavo. Izvozvo zvakanaka. Saka hazvinakidze kuti zvinzi nyika yakafirwa nguva dzese. Henyika inofirwa, nyika yakafirwa. Aiwa, hasiri izvo zvega zvinogona kugadzirisa nyika. Kufa kwevanhu hakugadzirise nyika nekuti vanhu vakafa havadzoserwe. Handiti uri kupaona. Saka inini ndiri kuti zviri nani tirwe hondo yedu nenzira dzakadai so. Mukuru akatitaura kuti ngatiite so.
isusu tinoita izvozvo. Mukuru akatitaura kuti ngatiite so, isusu tinoita izvozvo. Nekuti varume nyika yakaenda, kutaura chokwadi vana veZimbabwe, nyika yakatobaya. Nyika yakatobaya zvekutoti ndini ndakatombokutaura ipapa ndichiti kana muchida kuona kuti nyika yakaenda zvekutodaro, mirai kana kuti regedzai kusapota revolution kwe6 months. Vanhu musati matora chinhu chenyu chamuri kunzi mudzoserwe navageza icho. 6 months mukupera kwadzo handizive kuti vanhu vachaenda kupi, nekuti kuna South Africa hakuchaendeka, hakuchisina zvekuita, kwazarisa. Kuna Botswana vanhu vaenda kunyika kuparara mune dzimwe nyika dziri pedyo idzi in families, zvekuti unogona kuona vanhu 5, 6, 7, 8 vanobva mufamily imwe chete. Misha iri kusara isina vanhu, vanhu vachitizira munyika dziri pedyo, vane mari dzavo, vanenge vagonawo kuwana chance, vari kutobva vaenda kunyika dziri kure. Kwazarisa, hakuchisina kwatichiri kudiwa vana veZimbabwe. Zvino tikangoramba tichitiza vana veZimbabwe, ko nyika yacho ichazosara naniko? Tingatadze here kuti tirwire nyika yedu isusu? Tingatadze here kuti tirwire nyika yedu isusu nenzira dzisina ropa mukati dzatiri kupiwa navageza? Handione sekuti tinokundikana pazvinhu zvakadaro izvozvo. Zvinhu zviri simple, kungogara kudzimba dzedu. Kana mapurisa acho achiuya ngaauye aroye vanhu kuti endai kundotengesa, endai kundovhura misika, endai kundovhura mashopu enyu, endai kundoita mishika nemotikari dzenyu, tione. Izvozvo zvine result yatiri kuda ipapa. Handiri kupanzwa client. Vana veZimbabwe vakangoita that move is very very crucial, very much important. Zvekuti kune mwana weZimbabwe chaiye akachenjera, zvisina risk, zvisina jeri mukati, zviri simple. Mudhara vari kuzamawo vanhu nai client. Apa pakudiwa kuti vana veZimbabwe vagonewo kuparticipate, kuti zvinhu zvacho zvifambe. Saka ndiri kutotarisira kuti kuswera mangwana munenge musina munhu mutauni, munenge musina munhu mumabusinesses mese, vanhu vanenge vasina kuvhura. Asi kana vanhu vaine divi ravaMunangagwa, kana kuti vane divi raMunangagwa, ndo vachazoonekwa vachiita zvavaroda kuti vaite. Asi zvine maresults futi, hatisi kuzovasiya vakadaro. Anti muri kupaona patiri kufamba napo vana veZimbabwe. Saka ndiri kukumbira kuti tiite zviri kutaurwa nemukuru, ende izvi zviri pachena zvicharatidza kuti mukuru wedu watiri kuteera ndeupi. Mukuru wedu watiri kuteera ndeupi? Handiti mazvinzwa. Ngatiratidzei kuti mukuru watiri kuteera ndeupi. Dzimai chewe, handiti wapaona. Toda kuti tiradze kuti mukuru watiri kuteera ndeupi. Vatungamiriri vatanawo ndevapi isusu vana veZimbabwe? Handiti muri kupaona. Nekuti vatungamiriri takasarudza kudhara, tikavhotera vamwe tikavhotera. Saka vatungamiriri varipo havazirewo vatungamiriri vedu. Saka kana tine chokwadi isusu chekuti vatungamiriri varipo havazi vatungamiriri vedu, ngatibatanei kuita chinhu chimwe chete. Handiti muri kupaona. Handiti misangano yakaitwa nevakuru vedu vatiri kuda munoizivaka, kwete misangano yezvigananda. Sondo rakapera ndakaona vanhu vachipemberera sereki nekuti zita ravanoda riya randisingade kuti nditaure nemuromo rakataurwa kuti riri mukati mechinhu. Handitika. Saka yava nguva yenyu. Tarisai madzibaba eshanduko, tarisai madzibaba eshanduko. Toda kuti tivasunungure
nekuti upenyu hwari kurarama izvizvi hwakafanana nejeri. Toda kusunungura vanhu 95 vakabatwa, vamwe vasina kana kutombopinda mastreet macho, vachihekerwa mawhatsapp groups. Toda kuti tinunure Dara B. Toda kuti tinunure our brother Dara B uyu akasungirwa pasina. Handiti muri kupaona. Toda kuti tidzorere ma-MP edu akabviswa nechigananda icho chinonzi Chavangu muparliament. Saka nzira dzekuti tigone kuita zvese izvozvo pasina ropa ndidzo dziri kutaurwa navageza. Tikaregedza kuteedza nzira idzodzo, vana veZimbabwe kutaura chokwadi, hameno kuti kuhondo kunozonakidza here, nekuti nyika iyi haisi kuraramika, vanhu vari kufa. Mabasa acho amunonzi imimi munhu anotobuda achitoadhiresa kuti endai kumabasa kwenyu. Kune mabasa muZimbabwe? Kune mabasa api? Makazviona zvakanga zvakaitika kuGokwe uku? Zvakaitika kuGokwe makazviona? Mamwe mabasa ndeapi ari muZimbabwe? Kune mabasa here kuZimbabwe? Hakuna. Tine zvinhu zvakawandisa zvokuti hatidi kuti pedze nguva tichitaura, vana veZimbabwe. Hakuna mabasa. Haumanikidzwe nemunhu kuti enda unotengesa maproducts ako, asi iri kuti kumbokupa mari yaunokwana yekuti otherwise unogona kutongonzwa kuti vanhu vekanzuru vakupindirai vakakutorerai zvinhu mumastreets imomo mamuri kuenda, nekuti izvozvi muri kuenda kumisika kwamusiri kugutsikana kuti bho here tiri safe here isusu. Musararame munyika yekuita gambling nelife. Musararame munyika yekuti munogambla muchihasela. Zvinhu zvese zvangova gambling. Panhu pekuvaka chepe unenge uchingogambla kuti maybe ndinogona kungogara pamwe handigare. Haiwa, life haidi kudaro vana veZimbabwe. Ngativei nenyika yakanaka. Saka ma-updates ese achauya. Ana comrade nyoka yemabhunu vanotaura. Vamwe vese vachataura panapa. Zvembwa idzo dziri kutaura nyoka yemabhunu akauraiwa, akazosungwa, akazodai so, zvitupa zvake, siyanai nazvo. Siyanai nazvo. Chimbovabvunzai kuti vanhu vacho vavo vanonzi vanani. Vabvunze vanhu vavo kuti vanonzi vanani. Link yavainayo pana ana nyoka yemabhunu yekuti mimi vakakutaurira imimi munogona kuinzwisisa. Vaitaurika kuti vane link ipi yacho nanyoka yemabhunu. Ngavatisiyire mukomana aite basa rake. Ngavamusiya akadaro nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu haana kumbotadzira vana veZimbabwe. Ari kutorwawo yekuda kununura vana veZimbabwe. Saka ngavaregedze kuuya vachitinyebera panapa. Taura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Ngatisanganei pashutdown. Munhu wese mumba pamba pake. Skwere yenyu muchiridza mimhanzi yenyu muchiridzira pasi pasi kuitira kuti munzwe zvinhu zvinenge zviitika mumastreets. Handitika musave nemadiscussions kunyanya vane mawhatsapp groups. Musave nemadiscussions akawandisa pamusoro penyaya idzi. Imimi ingoitai chinhu. Action ndo yakudiwa kutaura kwakanzi naMudhara ngakuve kushoma. Maconversation mungava mumagroups kana kuti pai. Tinofanirwa kuti tizviite nenzira dzakangwara. Zvimwe zvacho ngatipindiranei kuma-inbox. Zvimwe zvacho ngatiitei ma-direct calls. Zvekuhekwa izvi zviite zvishoma. Kuitira kuti vanhu muve safe. Handiti muri kupanzwisisa. Ndo zvinhu zvandangoti nditaure chete pa15 minutes idzodzidzi. Saka tiri kukumbira kuti tisangane muaction kwete mukutaura taura. Vanhu vachingotorwa vachingokandwa mumajeri vasina mhosva. Maita basa.